Tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Blessing Zulu, ndiri muWashington DC ndichiti hezvinei zviri muchirongwa chedu chanhasi. Nyaya yakasimudzwa nenhengo dzezanu PF mudunhu reHarare yekuti bumbiro remitemo rivandudzwe kuitira kupa mukana wekuwedzera nguva yekuti mutungamiri wenyika vaEmerson Mnangagwa varambe vari pachigaro yasimudza mutauro munyika, vamwe kusanganisira vari mubato rezanu PF nevamwe vakarwa hondo yerusununguko vachipokana neurongwa uhwu. Mutungamiri wenyika vaEmerson Mnangagwa vatanga kuita misangano kuChina pamberi pemusangano mukuru wenyika iyi nedzimwe nyika dzemuAfrica. Vashandi kubva kunyika dzakasiyana-siyana vari kusangana muBulawayo vachiti makambani ekuChina ari kuvadzvinyirira zvikuru munyaya dzezvicherwa. Nyaya yekunyima vanopikisa nevanorwira kodzero dzevanhu mukana wekubvisa mari yechibatiso uri kushorwa zvikuru nevanorwira kodzero dzevanhu. Iyi ndiyo mimwe yemusoro yenhau dzedu dzanhasi dzichauya kwamuri dzichibva kuno kustudio 7 iri muWashington DC. Nyaya yakasimudzwa nenhengo dzezanu PF mudunhu reHarare yekuti bumbiro remitemo rivandudzwe kuitira kupa mukana wekuwedzera nguva yekuti mutungamiri wenyika vaEmerson Mnangagwa varambe vari pachigaro yasimudza mutauro munyika, vamwe kusanganisira vari mubato rezanu PF nevamwe vakarwa hondo yerusununguko vachipokana neurongwa uhwu. Mukuzeya nezvenyaya iyi, Jonga Kandemiri weStudio 7 abata sachigaro wezanu PF mudunhu reBritain vaXavier Zavare pamwe nemukuru wesangano reZimbabwe Network for Social Justice vatendai Ruben Mbofana atanga nekubvunza vaMbofana kuti vanoti kudii nekurudziro yekuti bumbiro remitemo rivandudzwe. Bumbiro remitemo redu tinoriona isu kuti rinogona kusandurwa, hapana chinonetsa. Tinotoona isu muchapter 328 munotonyorwa zviga zvinodiwa kuti bumbiro remitemo risandurwe. Asi chinokosha panyaya iyoyi yekuwedzera nguva inogona kuve mutungamiri wenyika ari pachigaro kana kutobvisa, zvinopima kuti mutungamiri wenyika anogona kugara kwenguva yakadii, zvinotinetsei kusandura. Zvinoda yatinoti 2/3 majority muparamendi, zvinenge zvichireva kusenate nekulow house of parliament. Pamusoro paizvo bumbiro romutemo rinoti kuzvisandura izvozvo zvinenge zvichidawo kuzoenda kureferendum kuti vanhu vataurawo kuti vanobvumirana nazvo here kana kuti kwete. Asi chatinoona chikuru chatisingafaniri kukanganwa ndechekuti chero zvazvo bumbiro remutemo racho rakasandurwa, iro rakatotaura pachena kuti hazvigoni kubhenefita kana kuti hazvigoni kushanda pamunhu aripo nguva iyoyo. Vazavari, munoti nekurudziro yeHarare Province pamwe chete nemashoko ataurwa naMbofana, handingazivi hangu kuti ndingaiti kurudziro here, but ndingati ihurukuro yakaitwa neHarare Province. Hapana chakaipa panyaya yakatangwa iyi neHarare Province, inpeti Harare Province haiziriwo yakaivamba, yanga ichingokurukurwa inyaya yava nenguva ichikurukurwa nyika yose nemaprovinsi yose kuburikidza nekuyouth league and so forth. So hapana chakaipa. Chinozokosha pazvinhu zvese zvinoitika muzanu PF ndezvekutiwo vakuru vacho vari kudei. Takanzwa isu purezidendi vachikuda vachitaura kuti ha ini ndabata basa makore akawanda, ndakunzwawo kuda kunodi kunozorora, number one. Number two, vakataurawo ivo zvakare vakati isusu tiri vanhu vanoremekedza bumbiro remutemo and constitution yedu inotaura iyo kuti kana munhu uchifanira kusevha zviga zviviri matemu mairi ndo zvatichadii zvatichaita. I'm a lawyer, I'm a stickler for constitutionalism, but isusu sevana nekuona zvakanaka zvinenge zvichiitikwa nababa, hatiregedze kurambawo tichiedza kuseketudza kuti titi vatisvitse pavision iyoyo yatiri kuda ye-2030 apa middle income. vaMbofana, hazviiti here kuti kana pachiwandudzwa mutemo papawandudzwa zvakare mutemo iwoyo unoita kuti purezidendi aripo pachigaro asadya? Mubvunzo wakanaka vakandemiri, mubvunzo unogona kukakatanwa nemagweta akasiyana-siyana achidhonzirana-dhonzirana. Asi sokunzwisisa kwatoita mutemo, kana mutemo wasandurwa haukwanisi kubhenefita aripo. Kana vakabvisa ipapo pekuti hazvigoni kubhenefita anga aripo kana anga akaboita purezidendi kare,
Still has benefit from Nandagwa. Zilega za haku benefit ya kuenda zitiba ata zopinda constitution ya ito amendment ata zopinda mbeli ndiani ya anogo na kubenefit ya papo wamna ngako aparato kuda avadi kipandiro hii zato wapura tizgoe kuna waza wari kutawara kwa wago na kuhipae asi kuriku limita understanding ye constitution ni my electoral laws apana jini chinorambu constitution yaka iti kwa nevani constitution inogona kugadziriswa inogona kuimprovwa inogona kushandurwa na vanhu kana vakange vachida ZANU PF ne two thirds majority iyoyo kana tikange tichikwanisa isusu even kuti tida kushandura constitution ende tida kushandura constitution tichibvisa izvo nezvese zvinodziviswa nokuita sei referendum yacho tiri kukampena the same people vakapa ZANU PF two thirds majority can give ZANU PF the required vote yekushandura constitution. Vambofana tipete chirongwa, munoona here imi vana veZimbabwe panozoendwa kureferendum apo vachitambira kuwandudzwa kwemutemo ikoko? Kwete handiwone zvichiitika. Vanhu veZimbabwe chero zvazvo mune vamwe vari muZANU PF varoti vamunangagwa vari kugona zvinomutsa mvura. Vana veZimbabwe hatidi kunyeperana vari kunonga svosvo nemuromo. Saka muchatoona kuti netumafaction turi muZANU PF imo vakatowandisisa vachatokurudzira bhora musango imwe yakaomarara. Tidzwe kuna vazavare, munoona here vana veZimbabwe vachitambira referendum? Chinoitika ndechekuti icampaign iri open. Chinozoita kuti chipe ruzivo oro kuita inform vana veZimbabwe kuti vangavhota sei panyaya yakadai. Zvinhu zvavanenge vachiona zviri kuitwa. Tikabatana pamwe chete, tikatsigira mutungamiri wedu, tikamira tichisimba naye, tichienderera mberi, tichivaka nyika yedu. Vanga vari sachigaro veZANU PF mudunhu reBritain vaXavier Zavare. Manzwawo zvakare kubva kune mukuru wesangano reZimbabwe Network for Social Justice vatendai Ruben Bofana muhurukuro yanga ichikokerwa naJonga Kandemiri weStudio 7. Mutungamiri wenyika vaEmmerson Mnangagwa vari kuChina kumusangano weForum on China Africa Cooperation kana kuti FOCAC Summit. Musangano uyu uri kuitwa pasi pedingindira rakanangana nekubatana munyaya dzekusimudzira upfumi kana kuti joining hands to advance modernization and build a high level China-Africa community with a shared future. Kunze kwemusangano uri kutanga zviri pamutemo uyu svondo rinouya, vamunangagwa vari kutarisirwawo kuita misangano nevemabhizimisi mumatunhu akati wandei nevamwe vari muchikamu chezveumhizha nehumetura kana kuti ICT, mhando dzemoto nekurima. Vachaitawo nhaurirano dzekudyidzana nedzimwe nyika nemutungamiri wenyika yeChina vaXi Jinping. Mukuzeya nezvenyaya iyi, Ivan Zazininga weStudio 7 abata nyanzvi munyaya dzezveupfumi vari mukuru wekambani yeUnderhill Corporate Solutions Dr. Edima Hembe. Ukama neChina hwakakosha chaizvo nekuti China ndo second biggest economy kubva paUS. Saka panyaya dzeupfumi China yakasimba chaizvo. Ukama huripo ihwohwo hweChina neAfrica ndiona kuti huri kuramba huchitowedzera kukura nekuti tikatarisa yatinoti trade yekutengeserana China neAfrica yese trade yayo yakusvika ku$282 billion. Tikatarisa futi kuti China yatinoti your foreign direct investment in Africa yakusvika $40 billion. Asi yakanyanya kurerekera kunana South Africa, kunana Niger, kunana DRC, Egypt, kunana Ivory Coast, kuZimbabwe inenyaya kuwanda zvayo. Kuidzopa chezvadzo China neZimbabwe pakamirawo sei ipapo? Zimbabwe chaiyo yatinotiwo ma biggest trading partner, shamwari dzazo dzakanyanya kuita dzepadhuze panyaya yekutengeserana. Itoona kuti the biggest trading partner yeZimbabwe ndi South Africa, kuita United Arab Emirates, Mozambique, kozeta China iri panumber 4. Saka China yakakosha paupfumi hweZimbabwe nepapo nekuti inoitapota ichiitawo madonation zvetinongachiona vachiisa chikafu vakavaka futi parliament, asi hatisi kuona ukama hwakanyanya kusimba panyaya yetrade. Saka ndinofungidzira kuti kana zvaenda president ikoko vachasimbisa nyaya yetrade. Imiwo senyika yeZimbabwe zvamunotengesawo kunze atingati maexports aya ndezvipi? Zvetinoti isusu maexports edu zvetinotengesera kuChina tonyanya kuona zviri zvaizvo zvetinotiwo maraw materials zvisati zvaprocesswa, ingati gold, nickel, tobacco, izvozvo ndozvinonyanya kuita kuChina. Tinotiendesa futi mamwe aya toti maintermediate goods asati aita final products. Saka ndokaifungudza kuti
patachika president ikoko vachitaura vachidini dini zvika zvitariswa kuti dei vakanyanya kukoshesa kuti makambani eChina auye ate manufacturing muZimbabwe zvinga zvakakosha izvozvo asi pupo pane mumuono wetiri kuona kuti tikatarisa makuriro akaita China 18 billion tikazotarisa Zimbabwe senyika tikazotarisa futi South Africa senyika kana kuti zvimwe zvinyika zvidiki diki tinozoona kuti tiri kukanganisa ukama pakuti nyika imwe yeAfrica yakaita Zimbabwe inenge ichida kunegotiate a deal neChina saka tinenge ichida kuti dei tikabatana kuti zvona tikuwana wane nzwira kasimba tichitaura neChina ndomaonero angu. Avo vangwari nyanzvi munyaya dzezveupfumi vari mukuru wekambani yeUnderhill Corporate Solutions Dr. Eddie Mahembe vari parunare kuSouth Africa naIvan Zininga weStudio 7. Pavanhu vanodarika zana nemakumi manomwe vakasungwa pamberi pemusangano weSADC, vanhu vaviri chete ndivo vapiwa mukana wekubvisa mari yechibatiso. Nasi Kansela Bruce Moyo wekuBulawayo vakwanisa kupiwa mukana wekubvisa mari yechibatiso vakanzi vabhadhare zana remadhora ekuAmerica kana kuti $100. Asi vamwe vanopikisa vari kunyimwa mukana uyu. Vamwewo vanyimwa mukana uyu vanosanganisirawo nengo yeZANU-PF vaMike Chimombe nemumwe wavo vaMoses Mpofu vari kupomerwa mhosva yekuba mari yembudzi kubva kuhomwe yemutungamiri wenyika vaEmerson Mnangagwa yekubatsira varombo. Mukuzeya nezvenyaya iyi tabata gweta uye vaimbova nengo yedare reparamende mukomiti yezvemutemo vaInnocent Gonese vanoti havawirirane zvachose nezviri kutaurwa nemakurukota ehurumende zvekuti haapindire munyaya dzezvekutongwa kwematare. Nyaya yemari yechibatiso ikodzero dzechizvarwa chimwe nechimwe chinenge chasungwa. Zviri mubumbiro guru renyika kuti munhu paanotanga kuenda kumatare ane kodzero yekupiwa mari yechibatiso atongwa achibva kumba, kunze kwekuti kune zvikonzero zvakadzama zvinonzi pachirungu macompelling reasons. Asi zvatiri kusangana nazvo kumatare, zvikuru sei kumatare ana magistrate, vanhu vari kungonyimwa kodzero yekubhadhara mari yechibatiso nezvikonzero zvisina mwero. Ndezvipiwo zvimwe zvikonzero vaGonese zvingapa kuti munhu asapiwe mukana wekubvisa mari yechibatiso kuti atongwe achibva kumba? Zvikonzero zvinogona kuti munhu asapiwa mari yechibatiso zvinosanganisa zvakaita sekuti munhu anokwanisa kupara dzimwe mhosva kana akabuda panze, kana kuti anogona kutiza akasazoenda kudare zuva rekutonga parekutongwa parinenge rasvika. Nekuti chinhu chakakosha chatofanirwa kubatisisa ndechekuti munhu anenge asungwa anenge asina mhosva yaabatwa nayo inonzi pachirungu presumption of innocence. Munorevera pavaGonese mungajekesa? Unenge uchifungidzirwa kuti hauna mhosva yawakapara kusvikira dare razokusunga rakubata nemhosva. Ndodambudziko ratiri kuita kuti panyaya dzakaita sedzamatongerwo enyika nedzimwe dzinofungidzirwa kuti dzine zvamatongerwo enyika mukati nenyaya dzekodzero dzevanhu, vanhu vari kungonyimwa mukana wekubvisa mari yechibatiso nezvikonzero zvisina maturo. Saka muchizoona kuti kazhinji kacho panoenda nyaya kumatare makuru High Court, vanhu vanozopiwa mukana wekuti vabhadhare mari yechibatiso. Uyezve chatinoona pane dzimwe nyaya dzacho dzinenge dzichinzi dzakadzama dzine umbo hwakasimba, asi panozopera kufamba kwenguva kazhinji kacho vanhu vanotongwa vachionekwa vasina mhosva, dzimwe hadzitombozosviki pakutongwa. Izvi zvinotiratidzei takatarisa nyaya yekuremekedzwa kwemitemo muZimbabwe? Zvinoratidza kuti mutemo wedu hausi kushandiswa nenzira inofanirwa kunge uchishandiswa nawo, nekuti munhu wese wese hafaniri kumbunyikidzwa nokutongwa nokupika njere iye asati abatwa nemhosva. Ndodambudziko ratinosangana naro. Avo vanga vari vaimbova nengo yeparamende mukomiti yezvemutemo vari gweta vaInnocent Gonese vachitaura vari parunare muHarare. Hatina kukwanisa kubata veJudiciary Services Commission kuti tinzwe divi ravo panyaya yekunyimwa mari yechibatiso kwevanopikisa ava.
Nasi mamwe masangano evashandi kubva muZimbabwe nedzimwe nyika dzemuAfrica vasangana Bulawayo vachitaura nezve makambani ane zvizvarwa zvekuChina ari kushandira muAfrica. Vari kugununguna kuti makambani aya akawanda ari kumbunyikidza kodzero dzevashandi. Mutori wenhau Kudzanai Musengi anotipanyaya inotevera. Achitaura neStudio 7 parutivi pegungano resangano reZimbabwe Diamond and Allied Mine Workers Union kana kuti ZIDAMU ratanga nhasi muBulawayo, munyori mukuru wesangano iri vaJustice Chinema vati kutyorwa kwekodzero dzevashandi kusanganisira kusabhadharwa zvakafanira uko vati kunonyanya kuitwa nevemakambani ekuChina kuri kuitwawo kune dzimwe nyika muAfrica. VaChinema avo vanovewo mutedzeri wemunyori weAfrican Federation of Miners vati zvakakosha kuti vashandi vose muchikamu chezvicherwa muAfrica vabatane kurwisa kutorwa kwezvicherwa munyika dzakasiyana-siyana pasina pundutso kuvashandi pamwe neveruzhinji. Vakatiwo hurumende haifanirwe kuona vashandi sevavengi. Hatisi kukombita for office yepolitics, tiri kukombita kudumbu. Politics dzedu ndedzedumbu kuti mushandi akatambira anokwanisa kutenga chikafu agodevelopa kumusha kwake, agodevelopa nyika yake. Musangano weZIDAMU uyu uri kupindwawo nevamwe vamiriri vevashandi vemuzvicherwa venyika dzinoti Egypt, Ghana neZambia. Abdul Mumin Pana, vanove munyori mukuru wesangano reGhana Mine Workers Union, vati zviri kuitwa nemakambani ekuChina munyika dzakasiyana-siyana zvakafanana neupambe pfumi hwakaitwa nenyika dzekumadokero. Kumhanya kuri kuita vekuChina vachiuya kuzotora zvicherwa, urongwa hwavari kuita kwete hwekuda kutora upfumi chete asi kutoda kupamba nyika dzedu sezvakamboitwa nenyika dzekumadokero. Tinofanirwa kuzvisunungura kubva kumaitiro ebhizimisi akadai nekuti haana chaanotibatsira. Kubata gurukota rezvevashandi vaJulai Moyo pamwe nemutevedzeri wavo Amai Mercy Dina kuti tinzwe divi rehurumende panyaya iyi, asi nharembozha dzavo dzange dzisingabatike. Asamai Paula France Ndesomin, munyori mukuru kuchamhembe kweAfrica werimwe remasangano anomirira vashandi pasi rose reIndustrial Global Union, vaudza musangano uyu kuti vashandi vanofanirwa kungwarira pakutsoropodza makambani ekuChina, vachiti makambani ose makuru epasi rose anosima mari muAfrica kunyanya muzvicherwa anoshanda nenzira dzisiri idzo. Hatina kuchinja hunhu hwedu hwekudyidzana kwatinoita nenyika dzekumadokero. Saka vekuChina vanongouya voitawo zvimwe chete nekuti vanoziva kuti iyi ndiyo nzira yekupinda nayo muAfrica. Nyika yeChina iri pamberi penhange mutange iri kuitwa pakutsvaga zvicherwa zvakakosha zvakadai selithium, cobalt nezvimwe munyika dzemuAfrica dzakasiyana-siyana. Vakafanobata chigaro chemukuru mubazi rezvekudyidzana nedzimwe nyika nekutengeserana vaLevit Mugejo vanoti kudyidzana neChina kuri kubatsira nyika. Ukama hweAfrica neChina ndehwemandorokwati, ndehwepedyo, shamwari yepedyo yeAfrica iChina. China iri kuramba ichiramba ichivaka ukama hwepedyo neAfrica and kunyanya zvikuru neZimbabwe. Isu seZimbabwe tine ukama hwakasimbaradza hwetiri nahwo neChina hwetinoti pachirungu comprehensive strategic partnership. Ukama hwemhando yepamusoro-soro pakati penyika idzi. Vatiwo ndokusaka pari zvino Zimbabwe ichange iri imwe yedzimwe nyika dzichange dziri kuChina pagungano guru reChina nenyika dzekuAfrica. Izvi zvinoitirwa izvo kuti tirambe tichivandudza ukama hwedu kupakara tasvika kumhandomhando yekumusoro-soro. Sangano revashandi reZimbabwe Congress of Trade Unions rakambopomera makambani ezvizvarwa zvekuChina akaita seBikita Minerals neAngen mhosva dzekutyora kodzero dzevashandi. Mumiriri wenyika yeChina muZimbabwe vaJuding vanogarawo vachitaura zvimwe chete vachiti havatarisiri kuti makambani kana zvizvarwa zvenyika yekuChina zviri muZimbabwe zvishande nenzira inotyora mitemo yenyika. Vanoti China yaunza munyika mabasa anodarika zana rezviuru kana kuti 100,000. Ndakamirira Studio 7 muBulawayo, ndini Kudzanai Musengi. Iko zvino tochimbotarisa zvaitika kune dzimwe nyika.
Nyanzvi munyaya dzezveutano muAfrica dzinoti kupararira zvakanyanya kwechirwere cheMpox kuri kukonzerwa nekuti chirwere ichi kwemakore akawanda change chisingapiwe mari inokodzera zvopa kuti chichinje-chinje kuve nemhando yekuti inetse kunge ichirapwa. Sachigaro wekomiti inoona nezveMpox musangano reWHO Dr. Dimi Ogoina vanoti kutadza kurapa chirwere kwemakore kwava pakuti kuye humwe utachiona hwopararirawo kune nyika dzakabudirira. Makateerera kuStudio 7 tiri kutepfenyura tiri pamuzinda weVoice of America uri muWashington DC. Muchikamu chatinotarisa zviri kuitika muAmerica, nhasi tiri kutarisa nezvekukosha kwedunhu reGeorgia. Musarudzo yemutungamiri wenyika yegore rino anokunda anotarisirwa kuti achaita izvi nemavhoti mashoma shoma. Dunhu reGeorgia nderimwe rematunhu mashoma akakosha zvikuru musarudzo. Mutori wenhau weVOA Scott Stens anotipa nyaya inotevera yandiri kukuverengerai. Mutevedzeri wemutungamiri wenyika amai Kamala Harris vebato remaDemocrats nevaimbova mutungamiri wenyika yeAmerica vaDonald Trump vebato remaRepublicans vari kuita chipatapata chekuenda kunotsvaga rutsigiro kuGeorgia. Amai Harris vakasarudza kushandisa bhazi kutsvaga rutsigiro muGeorgia vachangobva mukusarudzwa pamusangano weDemocratic National Convention kuti vatungamire bato iri musarudzo yemutungamiri wenyika. Mukutsvaga rutsigiro, amai Harris vari kufamba nemutevedzeri wavo vaTim Walls. Vaviri ava vakaenda pane chimwe chikoro cheLiberty County High School vakanosangana nevana vari muchikwata chinoridza mabhosvo nengoma chichifora kana kuti marching band. VaWalls vakati, "I'm grateful to be part of a team with a really great head coach here in your next president of the United States, Kamala Harris." Ndinonzwa kufara nekutenda kuva pamwe nechikwata chino nemurairidzi wenyu. Ndine achange achitora chigaro chemutungamiri wenyika yeAmerica amai Kamala Harris. Amai Harris vakarumbidzawo utungamiri hwevadiki muGeorgia. "Your generation, all that you guys stand for, everything you have at stake is what is going to propel our country." Zera renyu, zvamunomirira, zvose zvamuinazvo nezvamuri kuita ndizvo zvichaendesa nyika ino mberi. Mutsvagiridzo dzese dzanga dzichiitwa kubva mukutanga kwegore, vaTrump vebato remaRepublicans ndivo vainge vakatungamira pakuti ndiani aizokunda mudunhu iri. Asi kubva mutungamiri wenyika vaJoe Biden zvavazivisa kuti havachakwikwidze musarudzo yemutungamiri wenyika vachipa tsvimbo kuna amai Harris, zvave kubuda zvinoratidza kuti ave mangange pakati paamai Harris navaTrump. VaTrump nemutevedzeri wavo vaJD Vance vainge vari kuGeorgia svondo rapera. VaVance vakati, "We're going to do it together, but only if you get us across the finish line in Georgia. This is one of the most..." Tichakunda tikabatana, asi ndokunge imive muGeorgia makwanisa kutitsigira. VaVance navaTrump vari kutsvaga rutsigiro vachitaura nezvemamiriro eupfumi nekupinda nekubuda kwevanhu munyika vachiti vaBiden naMai Harris vakundikana kugadzirisa nyaya idzi. VaTrump vakati, "With your vote, inflation will stop. The illegal aliens will be turned back. They're not coming in. We got to stop them. Did you see where she's now saying, oh, we had a very good border. Oh, great. They had the worst border in the..." Muri kunzwa zvavave kutaura amai Harris. Hanzi heye muganhu wedu wakasimba, asi ndivo vane bhodha rinobvinza munhoroondo yeAmerica. Asi vamwe vanoti kukunda kwavaTrump muGeorgia kuchatinetsei sezvo vari kunetsana nagavhuna wedunhu iri vanova nhengo yebato ravo vaBrian Kemp avo vane rutsigiro rwevanhu vakawanda mudunhu iri. Makore maviri adarika, vaKemp vakakunda musarudzo dzebato ravo remaRepublicans kunyangwe vaTrump vaitsigira vavaikwikwidzana naye musarudzo yagavhuna. VaTrump vanoti vaKemp nemunyori wedunhu iri vaBrad Raffensperger ndivo vakapa kuti vakundwe musarudzo yemutungamiri wenyika muna 2020.
Asi apo zviri kuratidza kuti sarudzo yave mangange, vaTrump vakashandisa dande mutande ravo reTruth Social kutenda vaKemp nerwavanoti rutsigiro rwavari kuvapa kuGeorgia. VaKemp vari kutarisirwawo kuita musangano wekutsvagira vaTrump mari yekutsvaga rutsigiro. Yave nguva yenyu vateereri yekuzvitaurira mega zvamunofunga. Mamukasei pastudio 7. Kuno tinofara tinotaura navamutekwatekwa kana kuti baba Rejoice. Inini maonero angu ndadawo kutaura nenyaya dzeava vanotaura nezvavo, ava vamagwaza, kana kuti munoti vamagwaza kana kuti ndivamavhaza vacho ava, vanhu ava munongovabvunzavo chete, but zvavanenge vachipindura hazvinenge zvisiri zvekuti pamwe vanenge vachitozviudza kuti tiri kutaura chokwadi. Zvinhuwo zvavanotaura sekuti ezilongo ndabvunzwa, regai ndongotaura. Saka ndo vamwe vanhu vamunobvunza vachiti dlira nguva vanhu ivava zvekuti hamuchagoni kubudisavo isu tinenge tiine mataurire maonero edu pastudio 7, because nguva inenge ichipedzwa navo ivava vamunobvunza vachitaura zvinhu zvisingahwii kuti ichitambura muZimbabwe, but unohwa munhu achitaura zvimwewo zvekuti unofunga sekuti ko Zimbabwe yacho iyo hainenge asingaivonere kuti nyika iyi yakafa. Saka vanhu ava vanonzi vamagwaza vacho ava ndo vamwe vanhu vanotidlira nguva ivava. Idzo ipfungwa dzevamwe vateereri dzisinei neStudio 7. Isu hatina kwatinorerekera, uye kana muchida kupinda muchirongwa ichi, tumirai mazwi enyu +1 202 465 0318, nekuti ino inepfenyuro yemunhu wese kusanganisa vadiki. Hatikurudzire kunyomba kana kutaura zvinonyadzisira. Sezvo nguva yedu yapera, regai titarise musoro yenhau zvakare. Mutungamiri wenyika vaEmmerson Mnangagwa vatanga kuita misangano kuChina. Nyaya yekunyimwa mari yekubvisa mari yechibatiso kwevanopikisa hurumende nevanorwira kodzero dzevanhu yoshorwa nemagweta. Musakanganwa kuteerera chirongwa chedu cheLive Talk, Women's Roundtable, apo tiri kutaura nemadzimai nezvavari kuita mukusimudzirana mabasa avanoita. Tasvika kumagumo echirongwa chedu. Anokoneka nemufaro ndini wenyu Blessing Zulu, ndiri muWashington DC, ndichiti murare zvakanaka vateereri. Ndokusiyai mina Taboka Ncube munhau dze isindebele.